vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So inini ndina vamwe sisi vangu avo variko kuSouth Africa, ende chiri kutokonzeresa kuti sisi vasakwanisa kudzokawo kumba sezvinoitawo vamwe each and every year vanoshandawo kuSouth Africa. Inhau yekuti inini nemurume wangu takatongogara tatongozvipa chitsidzo chekuti sisi tiri kufanira kuti tinge tichitovagara bhamba, ende ndo vanofanira kuti vange vachitotivakisira musha wedu. Saka we have been doing this for the past 2 years. So ivo sisi neni titongori family takatodaro because amai vangu vainge vachitawo zvekutengesa mumbawa. Saka ivo sisi zvinonzi vana baba vavo, uye zvekare iniwo ndina baba vangu, but my mom, she has since passed away. Amai vangu vakatongovigwawo nevanhu vainge vasitombori hama dzavo because amai vakasvika pakufa vasingadi kutaura kuti ivo hama dzavo dzainge dziripi, but it seems as if amai vedu vainge vakasotiza kumusha uko kwavakaberekerwa when she was still very young, ndokubva vazouya muHarare. Vakati vauya muHarare ndo pavakabva vachizotanga manje kuita zvekutengesa muviri wavo, ndokubva vazoita sisi, then after that ndokubva vazozvara inini. Saka titombozivi kuti vana baba vedu varipi. So ivo sisi vakazoti vaenda kuSouth Africa. Iniwo ndakabva ndazoita lucky rekuti pacho pandakazoroorwa family yacho vatori vanhu vari organized, vatori nemusha, so I am covered, ndakatodaro. So murume wangu akabva achizogara neni pasi, ndokubva azoti but gules tokwanisa kutovashandisa kuitira kuti ivo vange vachizotiitira zvose zvatinoda. Saka we have been doing this mukoma, and ivo sisi tinotongogara takavagara bhampa because sisi vane vana vavo, uye zvekare ndini ndinovachengetera vana vavo. Saka ndinongoti kana ndikaona kuti pane zvatinenge tichifanira kuti tinge tichiita pamba inini nemurume wangu, then tinobva tatongonyepera sisi kuti mwana wavo arwara apa ivo sisi vanoda vana vavo sei, vanobva vatokasika vobva vatotumidzira mari. Saka we have been doing this for the longest time. Zvaizvezvi murume akatoti iye achishanda nekoko, iniwo ndichishanda nekoko, then ivo sisi vachititumidzira mari, hanzi tinokwanisa kutotenga kana stand yemutown. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Your real sister, your real sister. Zvakangoma hazvo veduwe, asi please ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Kana wakamboitirwawo zvinhu zvekuti zvakakurwadza nesister yako or any of your relatives, you can come to my inbox and tell me your own side of the story. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini yandava kufira ndeyekuti wataurirei because mumhuri medu mune zvimwe zviri kunetsa. Saka takazoti tiri pagroup tichiita madiscussions, then ndokubva ndazoti kuna bamukuru, since vari ivo vasara, kuna bamukuru nevamwe bamunini ndivo vega vanhu vakuru vasara, imwe mhuri yose ndivo vega vari vaviri vasara. Saka ndakabva ndazongonyora message ndikabva ndati kotadii tafamba tose takwanisa kunzwa kuti chii chiri kumbonetsa mudzinza. Then ivo bamukuru vakabva vaita audio vachitondituka vachitoti inini handingavaudziri zvekuita because ndiri mwana. So mukoma, kubva musi iwoyo apo pavakandituka kusvika pari zvino ndinongonzwa mudumbu mangu muchingomonya, ende ndinotoita sekunge panenge patori nemunhu anenge akatobata matumbu angu achimamonya, ende kana uri seusiku handirare. Ndichikuisirai audio kudai, vamwe vasorara kudhara, but inini handikwanise kurara kutoti ndinzi ndakwanisawo
kuzorora, hunge ndatoita zvekutora pilo ndobva ndatsamhira ndakaita zvekugara, then ndobva ndazotora jira ndobva ndatobatwawo nehope. Apa mudumbu mangu munenge muchingomonya. So ndiyo nyaya yangu iyi mukoma. Ndiri kutotsvakawo avo vanoti vanozvigona vanokwanisawo kundibatsira, because bamunini nabamukuru vangu syndicate yavo iri very dangerous. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi mushure mekunge ndanyora mugroup, then hanzi veukama vakabva vazoya kuinbox kuti wadii wangosiyana nazvo, but ipapo hanzi ndainge ndiine hasha ndichitanga kufunga mafiro avo akaita baba vangu. Zvakangoma hazvo vedu regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mudzimai, ndine makore 29 years ekuberekwa. Ndauyawo pano kuti ndinge ndichizoreurura kuti mwana wangu uyo ava ne1 year. Mwana iyeye haasi wemurume wangu. Mwana uyu nazvino handitombozivi kuti baba vake ndevapi, because ndainge ndichidanana nevarume vaviri, and including my husband it will be 3 men that I was sleeping with at the same time. Saka ndichitanga kudanana nechikomba chekutanga ndainge ndichingoti musikanzwa, but takabva tachizonetsana manje inini nechikomba changu, then ndikabva ndati ndikuda kumurwadzisa. Saka pakuzonomurwadzisa ndakabva ndazoita zvekare chimwe chikomba chandainge ndava kudanana nacho. Saka zvikomba zvangu izvi zvinotozviziva kutoti inini I have 2 boyfriends plus my husband. Saka vose vari vaviri vanototi havana kana basa nazvo, ivo chavanongoda chete kungomhanya neni. Saka zvaiti nawo mwana wangu uyu ane 1 year, apa handizivi kuti baba vake ndevapi. Saka ndiri kukumbirawo kubva kune vedare renyu vange vachindipawo miono yavo, like what is the best possible way ngekuti ndinge ndichinoita maDNA kuitira kuti ndinge ndichizokwanisa kuziva ndezvipiko zvandingatora. Firstly, pamurume wangu ndiye wandichatanga naye, ndezvipi zvandingatora zvekuti iye haangazombosuspecti, ndobva ndazongobuda nemari nemwana, ndobva ndobva ndanoita maDNA in secret. Uye zvekare kuzvikomba, what do I say? Ndovaudza chokwadi here one by one kuti ndikuda kuita maDNA kana kuti ndongoita zvinhu zvangu chinyararire. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Izvi zvemaherbs mukoma zvinotoda kutoti unge uchiita zvemaherbs utori prepared, because inini mukoma ndakambotaurawo neumwe uyo anoita zvekutengesa maherbs. Saka inini problem yangu ndeyekuti ndinotopota ndichitoitwa bonde nechinhu chandinenge ndisingaoni, and most of the times ndinozoti paya pandinenge ndapepuka ndinobva ndaona kuti there is someone who was with me in my room, but maside effects andaiwanzokuona ndeyekuti chibereko changu chinongogara chichirwadza, especially panguva iyaya nekuti ndinenge ndava kuda kuenda kumaperiods. Chimunhu chiya chinobva chauya kuitira kuti chinge chichindita bonde kakawanda ndisati ndaenda kumaperiods. Saka izvi zvinozokonzeresa kuti chibereko changu chinge chichizorwadza a lot. Saka ndakazoti ndataurawo nyaya yangu mugroup, ndo pandakabva ndazoudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichitora bute uye zvekare ndichiripfekedzera kuzasi ndichishandisawo maremedies akasiyana-siyana, but mukomanashi ndakati ndaita saizvozvo, then baba vangu vakabva vazotanga kurwara. Baba vangu vakarwara for a very long time, but mukomanashi mushure mekunge baba varwara vakabva vazondishanyira. Baba vakatondishanyira like physically, ndakatovaona, because there was this other night when I had returned back from work. Apa muswere wese wezuva
bosi vangu vainge vachingondituka, vachingondipopotera, vachitondiudza kutoti vainge vachida kuti vange vachizondidzinga basa. So ndakazoti ndasvika kumba ndakatombonzwa mweya wainge uchinditi dai wanamata, but ndikabva ndangozvinzwira nungo. Then ndakazoti ndarara mukoma, ndo pandakazopepuka ndichiona kuti laiti rainge rakadzimwa. Apa inini handikwanisi kuti ndinge ndichirara light rakadzimwa, ndinotorara all the times light riri on, because nekuda kwezvinhu izvo zvinoitika kwandiri kuti ndinopota ndichiitwa bonde nechinhu chandisingaoni. So pandakazopepuka ndichiona kuti light rainge rakadzimwa, ndo pandakabva ndafunga kuti maybe magetsi ainge aenda, but still it did not make any sense because the switch was on. So mukoma ndakati ndava kunomuka, ndo pandakabva ndazonzwa munhu akati ko iwe zvauri kunditsika, and the voice it sounded familiar. Mukoma ndakaridza mhere because ndakafungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndapindirwa mumba nematsotsi, ndikabva ndatanga kuridza mhere. But what surprised me is even though ndakaridza mhere but voice rangu harina kana kumbogara rakabuda. Then ndikabva ndanzwa kuti voice iri rainge riri voice rababa vangu. Mukoma ndakangoramba ndakafreeza, ndakaita chistatue ndisingakwanisi kana kumuvha kana kuita sei. Babangu vakabva vazoti kwandiri this was a warning sign that he was sending to me kana ndainge ndichazoramba ndichishandisa bute iroro zvekare ndichishandisa salt kusika rudzi kwangu uku zvekuti each and every night ndainge ndogeza nesalt. Vakabva vati ndichakuuraya. Pakabva pazongoita rimwe zimhepo, then baba vangu ndokubva vazonyangarika. Ini ndakabva ndazongokolapsa. Mangwana acho makuseni pandakamuka ndainge ndakatongorara pafloor throughout the night, ndainge ndakangorara pafloor. So ndozvakaitika izvozvo. Mangwana acho vakabva vatondifonera vakabva vanditi handidi kuti unge uchiudza vanasisi vako wazvinzwa. Havana kana kumbondiudza kuti zvacho zvavainge vasingadi kuti ndinge ndichiudza vanasisi vangu zvainge zviri zvii, yainge iri nyaya yei. Vakangoti handidi kuti unge uchiudza vanasisi vako wazvinzwa here, ndokubva vatodropa call. So mukomanashe kune avo vanenge vachida kuita mahome remedies zvinenge zvichitoda kutoti unge uchitoziva kuti nayu. Saka kune avo vanenge vachida kuita mahome remedies ndakatoona kutoti mahome remedies anoshanda, but zvinenge zvichida kuti newewe on your side unge uchiziva kuti you are very strong. Mukoma ndo spiritual encounter iyo yandakasangana nayo. Baba vangu ndakatovaona even though mainge muri murima, but ndakatovaona kuti avo ndivo baba vangu. So from that day, that was when I knew kuti the reason as to why ndisingakwanisewo kupinda relationships ari serious ndichingodanana chete nevarume vevanhu, it is because baba vangu vari kundishandisa. Iyi vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hey, zvakangoma hazvo vedu we, just imagine uchimuka ubvaona baba vako apa uchiziva kuti baba vako vari kuzimu. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini handizivi kuti muroora wangu ndakamutadzirei, ende zvimwe kuda mukufamba umu maybe anoudzwa kuti inini ndini muroyi wake. Saka muroora wangu uyu iye akasangana nemwana wangu kuSouth Africa ikoko. Saka vakabva vazouya kuno kukuzimu, vakauya muna December. Saka pavakauya I then felt kuti muroora ainge asingatombodi kuti ange achiuya kuzondiona, because vakabva vazotanga vasvikira kumba kwemuroora. Ndikabva ndati hazvina hazvo basa. Vakabva vazouya zvavo kumba kwangu, ndainge ndisina kana basa nechikafu, magroceries avo ndainge ndisina basa nazvo. Chandainge ndichida kungoona ainge ari muzukuru wangu. Mukoma, chakandirwadza ndechekuti muroora uyu vakati vasvika, because vakasvika hori usiku. Saka ndakabva ndati ndipei muzukuru wangu, ndipei muzukuru wangu ndinge nichiona muzukuru wangu sezvo iye akazvarirwa kuSouth Africa. But muroora akabva asimuka akabva ati mwana ari kuchema. Apa mwana ainge asingachemi, akabva atondi avoida, ndokubva abuda panze nemwana akagara panze paya kuzonosvika samwe kuma past 9 ndo paakazodzoka mumba nemwana akabva
akabva andipa mwana. Saka zvinhu izvozvo zvakaitika, kunyange vanhu vose vainge varipo vakatozviona kuti muroora ainge asingadi kuti ndinge ndichibata mwana. So handizivi, maybe mukufamba iye nemwana wangu vari kuudzwa kuti inini ndini ndinovaroya, but ndinongoti Mwari ndo vanoziva. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mama avo. Zvakangooma hazvo vedwe, woti muroora auya, iwewe uri kutofarirawo muzukuru. Muroora obva atobuda panze nemwana, obva agara panze ipapo nemwana until very late. Paanozodzoka nemwana ndo paanobva azokupa mwana uya. If it was you, what were you going to do? Zvakangooma hazvo vedwe, asi ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So next door pane umwe mwana uyo anogona zvisingaite. Mwana uyo handisi kuda kuti ange achizopasa o level yake, because ari kufanira kuti ange achinyora gore rino, and handidi kuti ange achizopasa, because takatonzwawo nemakuhwa kuti kana akangopasa chete o level ari kubva atopiwa sponsorship. So handisi kuda kuti mwana uyo ange achipasa. Zvino izvi ndo zvandakabva ndazoita. Ndine mwana wangu uyo ari form 2, saka anopota achidzidzisa mwana wangu. Ndakabva ndazoti kumwana, nokuda kuti paya paanenge achikuitisa ma-extra lessons unge uchizomukumbira bhuku rake nepen. Mwanawo akabva azouya nebhuku riya nepen. Saka ndakabva ndazotora zvinhu zviya, then same night ndikabva ndazoenda nazvo pamba pevamwe gogo avo vandinoshandidzana navo kana paine zvandinenge ndichida kuti vange vachizondiitira. Zvino vakabva vazotora peni iyaya vakabva vazoikwidibira mune imwe hari iyo yavanoti ndo yavanoshandisa pakurapa, uye zvekare vakabva vazondipa umwe mushonga uyo wavakanditi ndaifanira kuti pandinenge ndasvika kumba ndobva ndazomwaya mushonga uya pabhuku remwana uyo anogara panext door. Ndo zvandakaita izvozvo mukoma. Ndinoda kureurura, asi shungu dzangu ndedzekuti handisi kuda kutoti ange achitombonyora, handidi kutomboriska kuti ange achipinda muexam room. Anofanira kuti ange achirwara kusvika vamwe vake vapedza kunyora maexams. Hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, zvakangooma hazvo vedwe, hanzi handisi kuda kuti mwana uyu ange achizonyora maexams ake. Hey, pakaipa, hanzi gogo ava ndinotoshandidzana navo. Yo.